also welcome you. Welcome to the Shalom Worship Center. The best assembly in many amigos. Welcome to the nation. Tenda Mwari shukuru kugara. God bless you mazvita yenyu. Regai ndikwase chechi msana mambo Jesu. Amen. Regai ndiremekedze mutungamiriri wese paungano rino. Ndipo rukudzo rwakasarudzika kuna mufundisi wedu, mufundisi Nengomasha namai msana mambo Jesu. Amen. Nchada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaLuke chapter 17 from verse 11. Luke 17 from verse 11. And I'll read. As Jesus continued on toward Jerusalem and reached the border between Galilee and Samaria, he entered there a village. There were 10 men with leprosy, stood at a distance, crying out, Jesus, Master, have mercy on me. He looked at them and said, Go, show yourselves to the priests. As they went, they were cleansed of their leprosy. One of them, when he saw that he was healed, he came back to Jesus shouting, praising God. He fell to the ground at Jesus' feet, thanking him for what he has done. This man was a Samaritan. Jesus asked, Did I heal 10 men? Where are the other 9? There is no one retained to give glory to the Lord except this foreigner. And Jesus said to the man, Stand up and go. Your faith has healed you. Dinamati muchene tinokutendai. Upenyu wedu mutaure shoko renyu redu dzirwe. Rishande nekushandira upenyu wedu muzita Jesu. Amen. Shoko rati Jesu waipfuura nepamuganhu wenzvimbo yeSamaria neGarirea ndokuona varume 10 vaiva nemaperembudzi vakatanga kudanidzira kwaari. Varume vacha vaida kuporeswa, vari kudanidzira vaona Jesu vari kuda kuporeswa. Jesu ndokubva avapa an instruction on what to do. Handina kunzwa Jesu achiti receive your healing, handina kunzwa Jesu achiporeswai, but Bible rinoti akavarayira kuti endai munozviratidza kuvaprista. Go and show yourself to the priest. Bible ndokubva rati on their way pavanga vakuenda they were healed. Munzira vakaporeswa. Varume ava havasi kukumbira kutumwa. Varume vacha vaida vaitoti have mercy tidzirewo tsitsi tinoda kuporeswa. Jesu ndokubva arigera kutaura izwi rekuti receive your healing or be healed. Ndokuvaudza zvekuita vanhu vane dambudziko. Ndokupa an instruction to people who were crying. Challenge yatinayo sometimes ndeyekuti Mwari unogona kutaura chinhu chekuti uite, iwe utarisa a reason and excuse iri valid yaunotoona kuti varume ava vaiva neleprosi varwere. Kunzi vanzi bvai pano endai kumapriest munozviratidza. It was a hard task because vanotorwara. But varume vakangova nemwe obedience is so challenging to me. Kuti havana kutarisa zvakawanda ende havana kumuudza kuti aiwa chatiri kuda kuporeswa, asi vakangoteerera shoko vari varwere. Kuteerera Mwari uri musituation inorema. Vakagamuchira shoko rekutuma vakatumika. On their way vari munzira ndokubva vapora. So healing yanga yakavigwa muobedience to the instruction. Kazhinji tine nguva yekuti munhu unochema dai Mwari andarakara dai Mwari vaita zvakati muupenyu. Pouya munhu anokuudza zvekuita. Iwe uchida kuti pamwe ndikanamatirwa pane nyasha dzinofanirwa kuuya pandiri kuti zviitike. But pouya munhu anokupa instruction on what to do. Wobva wava nereason iri valid yaunogona kutarisa kuti aiwa zvinhu zvangu zvikazvaita zvakanaka ndopandichaita izvi. Kana zvinhu zvangu zvatambanudzika zvakanaka ndopanditamirawo nebasa raMwari pasituation iyi. You need to understand. Matauri edu waya. John chapter 9. Kune murume aiva bofu akaiswa mavhu kumeso naJesu, and this man did not complain. Ndofunga tese tinozviziva kuti mavhu ari sensitive kumaziso. But Jesu ndobva ashanda nezviri sensitive kuti agone kubatsira munhu. So there are times zekuti Mwari unopa a message yaunofarira iri right. Pamwe pacho anokupa message yaunofanirwa kunzwa, but panguva yako isiri right. Let me balance this way. I love statement yekuti God speaks the right word in the right season. It's true, Mwari vanodaro, but there is a deeper revelation in God. Yekuti kudini, He speaks a word to create a season. Ukaenda kuna Genesis 26, Isaac akanzi, do not go down to Egypt, stay there in Gerar. Yet in Gerar there was a problem. Say vanhu vaibuda muGerar vachienda kuEgypt, there was famine.
Mwari ndokuvaudza munhu message yekuti gara munzara. Munhu agara munzara ndokupiwa a message yekuti chidyara urimo. And a good advice mutime yefamine ndeyekuti regera kudyara unotambisa mbeu. So Mwari vakapa munhu advice, vakapa munhu instruction yekuita zvinhu zvisiri common. So there are times yekuti kazhinji tinoda kuti Mwari vataure zvatinoda uye Mwari vave in line nenyaya dzedu. Gamba pamwe pacho unoona sekunge Mwari vari off topic, gamba ndipo you are missing the right topic or the right channel. Varume vandaverenga nezvavo havasi kuda kutumwa, vari kuda kuporeswa. Mwanakomana waDhavhidhi tinzwireiwo ngoni, chavari kuda ingoni not kutumwa. But Bible just what akavati endai. So on their way vari munzira vakapora. Zvona kuti healing was hidden movement. Kuporeswa kwavo kwakavigwa mukutumika. So vatumwa vari munzira zvanzi mumwe aona kurati vanhu vanogona kupora vese, but kune vamwe vanoona mamwe maonero. So shoko rinogona kuparidza tonzwa asi kune mamwe manzwiro. Saka vanhu vakaparidzirwa kunzi endai vari munzira kune akava an understanding iri different. Ndauya kuzoparidza kuti Mwari vakupe a deeper understanding iri different kubva kune vamwe. Why? Nokuti iyoyo ine zvaichatenha muna Mwari wako. Vanhu havari kuita zvinhu zviri common zvavaudzwa kunzi go. Shoko rati go and show yourself. Go kuenda. But mumwe ndokubva adzoka. I was expecting Jesus kuti ati kumurume uyu ndatiendai one. But Jesu anobvunza kuti ndaporesa 10. Ko sei padzoka 1? Ko vamwe 9 varipi? Yeti vari 9 ava vanzwa zvataurwa kunzi go, but they are still wrong according to Jesus. Vatonzwa kunzi endai, but vaudzwa kunzi endai pana akadzoka. Ndaitarisira Jesu kuti ataure neadzoka kuti ndambotiwo kudii, ndati go. Muna go hamuna kamwa. Murume uye kudzoka ari kuitora kuti why? Because iri kuti challenge chapa kuti paadzoka ndiye akupembedzwa. Yeti 9 avari correct, vari kuita zvataurwa. Ndafana mukuti pamati deep collector kuti there is a level iri deeper muna Mwari. Zvokuti zvataurwa haisiriyo nyaya, mazvaregera kutaurwa ndo nyaya yacho. Maybe I'll give you this example because makwete akunoti madimikira. Isaigara kudomoshava. Muchemberi aigara abika mapoto etinoswira kumunda mangwana. Saka tisati tarara aiuya manheru ati zvamurimi mugozodya nyama yepoto. Message iyoyo ukangodzwa chete zvataurwa unotomupa usiku woti zvatirisu togoza. Zvainotoreva ndezvekuti musadye nyama, but havataure mazwi iwa yekuti musadya. Vanoti zvamurimi mugozodya. So imessage inoshanda nematurity kwete nzeve chete. Akura ndiye havakuziva zvekurehwa, mudiki anonzwawo zvataurwa chete. So muna Mwari mune zvinhu zvakavanzika zvokuti nyaya iri kutaurwa ndo nyaya inofanirwa kukubatsira kunzwa zvisina kutaurwa. That's why pataverenga vhesi vanhu varamba vakagara vachida kunzwa yeti vanzwa kudhara. Saka vanhu vachiri kuda kunzwa isi taverenga vapanzwa, vanoda kunzwa zvisina kunyorwa zvacho. Kuparidza kutaura zvisina kunyorwawo, but ndichibva pane zvanyorwa zvacho. Apa ndi Mwari akataura, saka wagarira Mwari haakutaura futi. Kurati iri inyaya yakaitika, but wakuda kunzwa nyaya yako munyaya yakaitika. Because tikangoiverenga ndo zvakaita varume atikati hambeikumba unoenda kuti varume vaya vakaoma. But pakuda kuti nyaya iyi ilete nelife yako. So chiri missing ichocho manje. Ndo chakanzwa nemurume, ndo chakamupa kudzoka muna go, ndo paakadzokera akatowira mutsoka. Jesu akati aiwa ko vamwe vashota panapa ndaporesa vakawanda. Where the other 9 vari kupi? Jesu ndokubva ataura izwi rekuti kumurume randada manje. Anzi expect this foreigner. Mutauro wechishona tingati mutorwa naye. Anzi padzoka mutorwa. Sei Jesu akuziva kuti wewe munadzoka kusvika pakuti wewe mutorwa. Uchaona this man was a Samaritan. Jesu aporesa vanhu 10, but 10 pane 1 Samaritan and 9 Jews. So the other 9 Jews vakanasira Jesu vari kuti guru wedu it's our right zvinoita. But Mwari kuti as a foreigner I must worship with a difference. Because I didn't deserve kunge ndaitirwa zvinhu. But ndaitirwa nenyasha. Saka handingamhanye kumwe nditadza kudzokera kuna Mwari andiwanira nyasha.
In other words, Jesu paruti, this one is a foreigner, is a Samaritan. Aritozivisa murume wacho kuti handina kuita mistake pandakuporesa, ndaitoziva kuti hausi muJudha, but nekuda kwokuti uri among the people. So there are times yekuti your association can attract a blessing. Saka uchaona kuti kushona vanotokadziya moto wembavha unoita mbavha. So association ine maresults ayo. Murume uyu anga ari kuSamaria but aigara nevamwe vake vari vechiJudha. Saka pakaonekwa Jesu vakachema pamwe chete, vakapindurwa vari kuchikwata. But iye ndokubata handisida kuita zvemagroup zvechikwata, ndakuda kunamata Mwari personally, ndakuda kutsvaka Mwari nekupfugama pana Mwari sedunga munhu. Andinzwa ndichichema ndiri kuchechi, but kana ndamumba mangu Mwari uyai pano mumba mangu. So there are times yekuti murume uyu akasvika palevel yekuti handiiti zvikuitwa nevamwe, ndakuitawo zvanofanirwa kuita muna Mwari wangu. So he came back. Nekumwe kutaura anotoziva kuti Jesus is the higher priest of the New Testament church. Saka panzi go and show yourself to the priest. Anozva kuti hakuna mumwe priest anodarika Jesu wacho. So kudzoka kwake kupa Jesu rank yepamusoro kuti kana mati tiende kuvapristita, ndinoenderei kuna priest ndichisiya headmaster, ndinoenderei kumudiki ndichisiya mukuru wacho aunza kuporeswa kwangu. So murume chakamudzora impersonal revelation, chizaruko chiri mari, uye nekuziva kuti inini ndakasiyana nevandinawa. Ava vanogona kuitirwa ihama dzake, but ndabatanidzirwa munhu ndisingadeserve. Saka ndakuda kutombonama, kana wakuziva zvaakakuitira sedunga munhu, you worship with a difference. So akadzoka akawira mutsoka. Jesu ndokubata vaizwi rekuti accept this foreigner. Ndekati mubata izwi rekuti foreigner remutorwa. Uchaona chiri easy muvanhu, chiri easy kuchema kuna Mwari. Mwari tiwandirei nyasha, Mwari tirangarei. Chisiri common, chiri foreign, kuti kana Mwari akurangarira, urangarire kudzoka kunonamata Mwari akakurangarira. Senyika pane Mwari kuti mvura haisi kunaya, ngatinamatei mvura inaye. Sure vanhu vanoita call yeprayer kuti mvura inaye, but hakuzowanikwa futi vanozoita call yeprayer kana yanaya kuti yatichitenda. Nature yevanhu ndeyekureceiva, nature yevanhu ndeyekuti dai Mwari aita, but the foreign nature ndeyekuramba uchinamata Mwari wacho anoita. Nekuti dzimwe nguva uri kutonamata kuti aite, hauchazomunamata nokuti aita. Uri kuchema kuti Mwari itai zvakati, but kana zvaitika unenge uchatofungiswa nevanhu. Tichimubata tese, because waimbouya uchitsvaga basa, waimbouya mereji yako ichinetsa, but kana michato yaitika zvinhu zvaakufamba, unenge uchatofonerwa kuti tichimubata tese here. It's a foreign thing for human nature kuva neheart of thanksgiving. Isi chedu ndechekuuya kuzochema kuna Mwari. That's why Jesu ari kuti accept this foreigner. Kureva kuti pane a foreign thing muchechi chekuti kuona munhu akunamata achiita zvinhu ane nyaya dzake dziri kumunetsa, but kana zvafamba zvakanaka anenge anonyengetedzwa kunamata. That's a foreign thing for human nature. Kuramba uchitsvaka Mwari sematsvakura awaita zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Ameno kana pane witness yo. Matsvakiro awaita Mwari zvinhu zvisati zvanaka, nepazvinozonaka matsvakiro ako anotochinja. Unoitira bhizi Mwari akakusimudza kubva mumadhaka, unosvika pakuva occupied nezvakawanda uchikanganwa Mwari kwaakakutora. Why? Nokuti haisi nature yemunhu, you need a nature yemukristu yaMwari. Why? Nekuda kuti murume uyu paadzoka Jesu atoti aiwa pane izwi ratataura panapa, this man is a foreigner. And I'll show you the other side ya foreigner. Jesu pane paanotaura Matthew 15 mumukadzi weSamaria kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Kureva kuti ari kuti by right ndichiri kutofamba kudai so, handina mumwe ndakainga but vekwaIsraeri kureva maJudha. So this man is a foreigner, but akomborerwa, aropafadzwa, aporeswa naJesu. Saka Jesu ari kutipa picture yekuti kana munhu ane hati yekutenda Mwari, Mwari havatarise rudzi rwake, havatarise kuti hadeserve, but kana wangogona kuwira mutsoka uchimutenda, he can lift you up. Murume uyu haana kuti ze foreigner ndaita mistake, akanzi aiwa kana uri a foreigner uchinamata panamatiro aya, I will also act as a foreign God. Nekuda kwakuti nature yangu ndeyekungodhila nevanhu vangu, but kana iwe wauya usiri wekwangu uchindinamata. Unatsvara nyaya yeprodigal son, tinonyanyobata the prodigal son, but also the father was prodigal to an extent yekuti pavakaona mwana wavo achiuya vakabvawo futi baba. Mwana akabva pamba achinodya mari achiita zvaari kuita, but musi wakadzoka mwana hanzi baba vakamuona at a distance,
vakasiya imba, vakasiya mukomana aripo nemombe nezvese, vakabva pamba vakamhanyira mukomana. Not even the father became prodigal. Nekuda kwekuti pavakaona mwana arangarira baba, baba vakati handikusiya uchifamba wega, ndokujoina tofamba tese tichidzoka. Not if you have a heart for the father will not reject you. So muri moyo wakadzoka, vamwe nai havana kudzoka. Vari right nokuti vanzwa, vari wrong nokuti they are missing the revelation pane chavanzwa. Vanzi endai munozviratidza, endai havana kunzwa kunzi dzokai. But kuna anonzwa asinganzwiwe nevamwe nekuda kwekuti ane zvaari kwanda akatarisa hwake upenyu. Unosati manamatiro edai pane patinoita is church, but pane paunofanirwa kuita sedungamunhu uchirangarira nekuziva kuti nevamwe vatakatosangana mutauni but mawira andakaita mudhorobha macho, nevamwe tese tine dzimba but mawanira andakaita stendi nemavakiro andakaita. Unofanirwa kusvika pakuti Mwari kana wakuwanamata vakuzive nerudzi, vakuzive nepaunobva, vazive kuti uyu ndiye dofori randakarangarira. Usabhihevhe semujudha uri muSamaria. Wenyasha ngazi understand kuti dai dzisiri nyasha ndaiqualifya kudriva nevamwe vamwe vari kudriva by right because vakapasa, vakafunda, vane madegree, vane mabasa akanaka, but iwe kudriva kwako hazvina degree, hazvina kufunda, hazvina connection. Zvokuti kana wakunamata Mwari unofanirwa kuwira mutsoka woti Mwari ndiri pano muSamaria, makandirangarira but handikanganwe. Vamwe vangu vaitova majudha but hamuna kundisaruza ndiri pano. There are a lot of things we take for granted. So there are times that I don't deserve because I'm intelligent. You don't deserve because I'm so beautiful. I've seen people who are in life are so beautiful. I've seen people who are intelligent, but snatching to back in life. Reality is not by mighty or by power, but by the Spirit of the Almighty God. When I find out what beauty I go aside, what do I change and I always aside? What did I ask him? Omuchaka uwira mutsoka dzake. Takatosiyana tiri muno tinofanana kunopinda panapa. But life yako kanyotsoivheta utori muSamaria pakati pemajudha. Vamwe vanoqualifya because vane hama dzinovakonekta. Vamwe vanoqualifya nokuti vakachenjera vane zvavanogona. But iwe kunge uri pakati pavo is by grace. So kana waunderstand that grace, worship becomes a lifestyle. Haumanikidzwa hakuna anokuudza. Unozvinzwa mauri kuti handina kumwe pandichaenda mutsoka dzake, handina mumwe wandichatsvaga pandichaenda kwaari nokuti uyu wandirangarira. So akadzoka, haana kudzorwa, akadzoka. There's a level yekuti unoudzwa kuti enda unoita zvakati, and there's a level yekuti unozvinzwa kuti I need to do this. Pane time yekuti munhu anopa nokuti ndomba yacho kuti taakuita zvekupa, but kune munhu anonzwa kuti even kana sina kuwana ufane kudii, I need to do something for the Lord. Why? Nekuda kuti personally vhangeri reupenyu hwako rinokushumira rega kuti tsano dai anga asiri Kristu. Hamuqualify. The other were Jews, but they accepted this foreigner. Asi uyu mutorwa. Handizive chakaitwa naMwari pauri chaunotoziva kuti ichi ndomutorwa kwandiri, nokuti kubudirira uri dofo inyasha dzemutorwa dzandikuparidza, a foreign blessing isingagadzwe netype yako. Hauna Mwari chaakakuitira chaanoziva kuti ichi hachiitirwe type yangu, ichi ndochinonzi chiri foreign kwandiri manje. Zvokuti ukamira kupupura kuti ndakavaka imba vanhu vakatarisa kwawakabva vega vanoziva kuti this is foreign. Aiwa, izvi hazvisi zvega. Why? Because hazviitwe netype yako. So this means that only personal revelation. Chizariko chekungoziva kuti vakomana ndakandiri among them, the Jews. Ava vane kodzero dzavo nokuti akainga vana veIsraeri vakarasika. But ine ndiri muSamaria manje. So number one thing chaakagona ipower of association. Unozati seko rako rine nyaya. Sometimes kune Mark chapter 2 kune murume akauya akatakurwa nenyama dzake akaiswa nepamusoro pemba. Baba rangu rinoti, and when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, akatamba nevanhu vanotenda, akatamba nevanhu vanoti hama yedu haidzokere kumba iri chirema kana tanzwa kuti pana Jesu, akatamba nevanhu vane boldness kuti kana iri rufu tinotopaza kuti hama yedu igone kuponeswa. Kuti breakthrough yemurume uyu yakabva paassociation. Ane vanhu vaakatamba nawo. Acts chapter 3, murume aiva pabeautiful gate, haana kubva kumba achifamba, akatakurwa
wanga asingafambe. Kureva kuti number one blessing akasociate nevanhu vane moyo naye. Akatamba nevanhu vane shungu neupenyu hwake. Vanga vachiti vakuenda kuchechi havamusiya akagara. Aitakurwa. Vachino chandakadiscover ndechekuti vamwe vanhu havatakurike vane maproblems. Asoda kunzwa munhu anonzi habatsirike iye ane dambudziko. Kune dhimoni rekuti muti ushaine usina chinhu. Zvinoda kukubatsira unoshaye pekutangira. Dai Mwari watibatsira. This man was foreign. He was a Samaritan. Akadiscover yega. Wako upenyu unofuna kukupa vhangeri rako wega riri personal. Leyako life pakabviwa mararamiro ako anofana kutokuudza kuti bhururu dai asini Jesu. Usinangokuudza wega ukazvivheta. Why nokuti munyika yatiri kurarama vakangwara vari kukundikana. And imagine nyika yekuti anoenda kubasa ari pataiti ari kutambudzika ari pabasa. Iwe haushandi unenge uchirarama munyika yekuti vanoshanda vacho vari pataiti. There are times that pauri pane nyasha. Why? Because mabira akaita upenyu nezvauri ndiye Mwari. Nokuti dai asiriye tikaita breakdown yesalary yako apararame munhu apa. Nefamily yawina tikazviita breakdown apararame munhu apa. But kana yanguva yekuwoshipa Mwari unenge uda kutoudzwa kunzi go and come. Unofanirwa kunzwa wega conviction. Ungaisine kwa akatibvisa. Oti sometimes ndinomboenda nevana vangu ikoko kuti kana taboshanya so. Chodza mwana wangu ndaigara mukambaka so. Ndaishanda apa. Vana vachi vana vedu masalati. Mwana wangu achiti really. Ine drama. Titinatogara munhu imomo. Uchishanda ipapa. Really? Ndikati really yoyi ndi Jehovah. Because akashaiba inotovhara real life yoyi. Why? Because some of my friends they are still there. And ndinachakagona kuvadarika, grace found me. And ndinachakagona kuvakunda, dzingoriwo nyasha bedzi. Hama dzangu pano parabviswa nyasha hapana munhu. Ndaingotara nangu ndikadai Mwari asina kuponera nyasha dzekuti dana kudai so. Kunyika kwacho taite because kungwara chaichepo hatina. Kurwa chaitiko simba racho hapana futi. Hapana kundaigona kuvhara kunyika uko. Ndinotokwata zvisingaita pana kana chiti chataitoimboita. Dai asina kungotitsanura yapi. Wow, wamwe wangu vachiriko. There are times yekuti iseko rako unoziva mumaoko abviswa naMwari. Vamwe vako vachiri kusaidhiko. Haudi kumanikidzwa kana yanda uya Mwari unozvizwa wega kuti afanira kuenda kuchechi ndinonamata Mwari. Why? Nekuda kuti there is a personal conviction inokuudza kuti vamwe vangu kana vakatsika maJudha, but I'm not a Jew. Vakatsika vakanaka, vakatsika vakangwara, vakatsika vane mari, vakatsika vane hama, but inini ndakasimudzwa serombe naJehovha. Kana yana uya Mwari ini ndinoenda mutsoka. Kana vakasada kuti joina I worship my Lord. Joshua akasvika parege kuti mukasada ini nemhuri tinopinda. Kuti ndakuda kuita zvinhu zviri personal panapa. Nokuti munguva yekunyengerana kuti ngatiite inonetsa. But kana munhu akuziva Mwari wake, you worship with a difference. Rodi matinofamba, especially issue one and rodi matinofamba, musiti matinofamba mutauni. Usagata mzeti vanota mafundisa aona vaziva. Jesu paakabvunza vadzidzi vake kuti vanhu vanonditani. Aitozva kuti muri vadzidzi vangu panzvimbo vanhu munonzwa. Ende vanongoti aishitoita zvavanhu risitoita zvenyu. Vakatoti vanhu vari kuti vamwe muri kuti John, vamwe muri kuti Isaiah. Kuti musociety madiki nezvatinoona. Vanhu vanoona murodi vakamira murodi. Ukavatarisa kuti shuwa munhu ari kushaimba zveshuwa here. Uchimutarisa unotsona munhu ndotekwe kumba, but iri panze. Wozouya mumba unoti vanenge vakachinjana wepanze ari mumba umba ari panze. Why? Because kune dzimwe nyasha dzekuti ukatarisa so. You understand me. This is real life. Zviri practical izvozvi. Ukafamba unozviona kuti vari panze ndo vari mumba ndo vari panze. Chakabharisa isembaba vadzingori nyasha chete. When you understand grace, Mwari zvaakamuitira usingakodzere. Noti izvi rekuti foreigner, nderekuti haaqualify, haakodzere,
kuita the healing grace. Pane chiri pauri chanozva kuti chichiri foreign. Basa kuti kuti Mwari wakakuropafadza ukatoudza vanhu vanoona kutoita nazvo. Unofanira kuti wakafamba nemapepa acho kuti vave neproof. Basa pane pakuti zvinhu hazvifite ka zvokukomborerwa. Zvokuti vanhu ukaudza anoti atanga. Zvokuti pamwe pacho kutoda kuti wakatesti unoti mapepa acho ndaya. Kuti munguva zvinoitwa naMwari zviri foreign. Pauri hazviita zvibate. Aibreba mataiza anoenda kunoshumira kuUZK. Mafriends atakaita nawo O level vakapfurira mberi vakaenda kuUZK vakadzoka vachidudza nyaya dzekuuniversity. Ende vakatobeta kuti amanyitsano neudofo hwenyu kwamutsiko. Kuswerapo. Ivo vakaenda as students, indinoenda as a teacher. Same place. Chakangochinjwa chete naKristu. Grace. You know your life very well. Se uchimirira kuudzwa zvinzwe mauru kuti dai asiri kusakutadza anonzi Ruth aitanga kurohwa nemumwe murume asiri Boaz wakatozoitwa hand over na First Kings Redeemer Ruth chapter 4. Murume uyu paakaramba akati I cannot marry her because I will endanger my estate. Why? Akatarisa nhoroondo yaRuth akaona kuti akarohwa naMalon for 10 years kuMoab havana mwana. Saka hatina mwana uzopa nhaka munhu yaabereki. Boaz nokubva ati ukasatora ndotora. Ndo panoshanda nyasha kuti zvinorambisa zviripo patinodika. Pane zvikonzero. Mukadzi anonzi Hana paakati Mwari ukandipa mwana ndosiya pano haachada zvekumbecheni yekumba. Why? Ane revelation in personal. Kuti chakandipa kugara mumarriage ndisina vana ndiMwari. Nokuti zvaigona kutondirambisa nokuti Penina waibereka. But ndaitodiwa zvakapetwa ini ndisina mwana. Saka Mwari ndaakukushumira ine chimwe chete chandawana. Nokuti mune zvizhinji zvamakaita. Makazviita imba mwana asipo. Nokuti izvozvo zvega zvinorambisa. Zvikonzero zvinoita kuti usagamuchirike zvichiripo. But Mwari anoita kuti vanhu vaignore. Imagine mangwana emani kusvika kubasa. Sonzi nabosi Tuesday munhu wese gaya nemapepa ake unotozvatira pera. Wega unotoshandira kuti finish. Iwe unongopinda pano. Chikatongochaya Tuesday chete munhu wese pepa rako nebasa. Unozvata 2024 atanga series. Vanhu vakapihwa kukanganwaso. Vakapihwa kuignora. Zvine zvikonzero ufunge. Zvinoita kuti tadze kutogamuchirwa. Kuti Mwari unogona kukanganwa pavanhu. Mukadzi ainzira Joshua chapter 2 chaiva chifeve. Mumba make makapinda vamwe varume vatumwa naJoshua. Zvanzi mambo weJeriko akatuma vanhu kutaura Rahabhu abudise varume vapinda mumba. Uri kuona here kuti kana achitonzi chaiva chifeve inyaya yekuti mumba maipinda varume and the people do not care. But pakapinda zvinochinja life. Kune madhimoni akasimba kuti zvingazvibude. Hama dzangu zvakatenga ishoko renyu ndakaririga mumwoyo mangu. Why? Nekuda kwekuti ukasaririka rinoteverwa kune anoritsvaga. Mukadzi anonzi Rahabhu for the first time Jeriko yakaenda kuti asaite chifeve futi. Kandi munze yabudisa varume vapinda pamake. Vanobudire yani ndo chifeve chacho. Pari mwechina yakanyumwa kuti this time wauya mulife make anororwa munhu. This time wauya mulife make upenyu hunochinja. So there are times ekuti chakanaka kana rashumirwa rinochinja upenyu richengetedze. Why? Kuna ari kuritsvaga kuti ribude. So akauya ndokubvawira mutsoka dzaKristu. Hakuna amutuma. Kune vanhu vanoita zvinhu kuti vatumwa zvichida vadiki. Ini ndiri mwana mudiki, baba vangu chaivo. Chakatoita kuti ndirambe tienda kuchechi ndiri mufana. Nhasi haisinyai kuti I was so spiritual. Baba vangu vaiva nepolisi yekuti anongorobva kuchechi haadyi sadza. Saka ndakaipindira sadza. Saka ndakapindira chechi sadza. Kuti ndaitoti ukasauya kuchechi hautyi. But izvezvi wega sadza ririko hapana. But nokuti personally ndaakuziva kuti kune musharuka wakaita basa paKalvari neupenyu hwangu. Hakuna anondipusha. Tiri vana vadiki
bora chikwesha aurari neshena izvo zvakunanondirova but with understanding anigone kurara ndineshena. So there must come a time when you mature. Osakura bachingova vana vadiki akuite vari patinofanirwa kuvhunduka. Mwari ataura newe waita chinhu pachechi waita kuti unoumira kuti kana vazotaura hakana pazoita ndinokuva munhu so wandowira naye. So I do my Facebook live every morning in my devotion. Saka akandisika message kumfundisi kana makuzoda data kana data rapera mozonudza svika nhasi andisanda mudza. Kana zvamwari zvikuitira zvakanaka seuchida kutosumwa. Kana Mwari vachikuropafadza seuchida kunyengetedzwa. Munhu akakura akamashua anoita zvinhu with understanding, no pressure. Tine vanhu vanonoka kukura zvekuti vanotoda pressure. Ngatiitengishikane zvakanaka ukazviziva marwadzo ari involved haana basa. Jesus endured the cross for the glory that was ahead. Saka kuti ani vakadzi vanoti kuzvara munorwadza but havasiye ichokwadi kunotorwadza panext year anenge achitopusha vanhu vanenge achiredesera. Vanoziva the blessing after the pain. So when you know the blessing after the pain, you can endure for 9 months till Shabbatika. Saka nasakudzima marwadzo igomubvunza kuswera kwamarwadzo kwacho kunei. So noti vana vadiki havafariri kubaiwa jekiseni because vanotobaiwa but vanhu vakuru vanorapwa nejekiseni. Vanhu vakuru mindset yavo vakabvisa tsono vakafokasa pamushonga. Vana vadiki vanongoona tsono yacho kuti afunge kuti pane zvakanaka zviri kurongwa anofanira kutongobaiwa. So rikatobaidzwa soka vanodiki kubaiwa chete. Mumwe achirapa mumwe achibaiwa. Gavane mhiripiri kuvanhu vakuru inonaka. Anotokutenga mhiripiri kutoita kutenga. Anotokuti handigone kudya pasina kamhiripiri. But vana vadiki inovava. Saka zvimwe zviri kukuvava izvizera. Zvimwe zvinokugona kukurwadza zvashumirwa kuti ngatishumirei Mwari. Izera kwete kuti zvakaipa izera. Pane paunozodemba kuti dai ndakaita nekuti waakuziva kunaka kwazvo. Ine muchikoro kwandakafoira kupasa ndaida pandakadiscover kuti kuda chete haupasi nekuti unoda. Pane dedication nediscipline iri involved kana watoda. Saka kungoda chete is not enough. Pane zviri involved kana wada chitsungirira nekuchitata. Kana wada ikinoswera uchitamba uverenge. Saka ndakangoda ndobva ndavenga the discipline part of it. Saka ndakatofoira ndichitoda kupasa. Handikona kunyembera vele kuti maticha anga serious because anga ari paside pangu akapasa. Dai manotsi akaipiwa aitopasisa but aisvikira pane nharo. That's why sometimes in the same church vamwe vanotaura kunaka nekugona kwamwari vachipapa testimony umwe achinetseka kuti zviri kufamba sei. Amuwanisvika pakuti chechi yacho haina power inganichinje chechi. Wese anochinja chechi chinhu wanichi asingachinji. Bhaibheri raishandisa kwaaipinda iro. Picha yangoti ndine nharo but harinyepe. Inharo chete. Unodi kuchinja nebhaibheri racho. The word is the same. Dai Mwari atipa maturity. Taigera munhu from outside, taigera from inside. Outside vakanzi go, but inside that's what I need to honor and worship him. Kunabata ngakusvike palevel yedunga munhu yekuzwa kuti I need to do something for God. Why? Because unoziva kuti akakubvisa kupi akakuitirei. Dai zvimwe zvairikirwa muupenyu munhu aita serious kunamata. Why? Nokuti paangatori mudungu yamai vake mai vakatomufunga abortion. Mwari akatomusiregera hapo otherwise usipo. But izvozvo hauna kuzviudzwa saka unofunga zvinhu zvese zvingori right. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. I love when vanoti munhu anoberekwa akapfumbata kureva kuti akabata zvipo is another side. One thing I know, buda wakatopfumbata iside kuti panyika pauya makwikwi fight wotosimba. You fight your way through. Saka zvichinzi tikuita a good fight of faith. Vanongoti fight kurwa but vanozonzi good inyaya results.
kune zvinoshanda zvinorwadza zvakutoda munhu akura kuziva kuti kurwadza hazvo pazvinoita. Anomuziva kuti munhu wese anoda mari, hakuna munhu anoda basa. But munhu wese anotsvaga basa, but anenge achitsvaga mari. Enda akatosvika pabasa anotaura kuti ndinoshanda ndiri munhu ari right, haatauri zvemari. Mwedzi ukapera ndopamunoziva kuti tsano wakaingeya anenge achida mari yake. Kuna munhu anoda basa, munhu anoda mari kubasa. But ndonzira yedu yokuenda kumari yacho noti ndoda basa. Saka anoswera chidini chashanda anoziva kuti kune kasalari kuseri, saka hazvimurwadzi. Dzimwe nguva chinoita kuti urwadziwe neprocess nezvinokwanidzwa kuti itai ngatiite. Mira kuti Matthew 6:6 kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhareto, Mwari anoona zvamunoita kuchakuropafadzai. Ropafadzo iri connected to action, not to tears. It's unfortunate and I'll tell you again. Kukomborerwa kwako naMwari kune chekuita nezvaunoita kwete zvaunoitwa. Vanhu vakakumaka haisi guarantee yekuti uchakomborerwa. The God who sees what you do will reward you. Reward is connected to what you do. Tikachema kuna Mwari anonzwa Ishua, Mwari anonzwa ena anobva akunzwira tsitsi, obva akutumira shoko rekuti uzive zvokuita. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rake, iye muranda weshoko rake. Kana kuti vakachema kuti Mwari zvikatidzei munoshamisa, vane vachakukwiri nono unoshamisa haunzwe. Why? Because ndiri kutoparidzwa iroro zvova nebreakthrough yako ipapa. I'm sure my time is done. Church, hear me very well. Ropafadzo yakiri kuda yakavigwa mune zvatofanirwa kuita. Ndimwari unoita minano, that's true. But kune imwe level yekuti haatomboita minana kana akaisa process inofanirwa kuitwa. Vanoziva kuti munhu wese ari munhu hakuna kasikwa naMwari. Vakasikwa mumazitaoni nawo vanonzi Adam naEva. Tese we are a result of reproduction, not creation. Wakatoberekwa hauna kusikwa. Vakasikwa itu. Unless vanochinzi Adam pamundiyo, but those who kuna Adam naEva. Vameresa ndini ndakarorana neni vakabereka neni. Kurati Mwari vakasiya a system after creation. Vakarayira nezve reproduction. So zvimwe zvaunoda kuti Mwari zvikatidzei munoshamisa itai havaite nokuti vakaisa a system for you to follow. So wakai vanobva vakudza kuti system imanje kubatirwa ndanzwa Mwari muchechi so handiite kupfumisa mufundisi. Ndikati usangataura zvokupfumisa mufundisi. Iwo wakadi kumuzvipfumisa vanongori pataiti. Zvisuwa iwo ungapfumisa munhu kana ndiwo zvako. Iwe ushaishe kutopfumisa munhu ukapfuma zvisuwa. Aiwa, kunyepa. Kana une ability yekupfumisa munhu, tanga newe. Wakaipana kupa mask ari defensive. Varumemba vakanzi go and show yourself to the priest. Waigona kugara wachishe asi situation ida musingaizwisisa. John chapter 9 paari kunzenda unogeza munozvisiro aigona kuti andione unonditobirei. But Baba unoti akaenda akageza akadzoka achiona. Kune imwe assignment yakatakura yeblessing. Zvimwe zvaunopindira prayer uchichema, prayer haisi master key. Prayer is one of the keys. Ndaigara pane mungu wakusitaifemo ndakati prayer idzinge nhamo, chinodzinga nhamo mushando. Prayer inodzinga mweya wenhamo. Saka unoti hauna kana dhimoni life ino yakakodona zvese. Patona matiwa hapana chikumbomanifesta. Upenyu nhorwu kungoneta. Mweya wacho hausisipo, but pane zvinoda kuitwa. Vanoti one practice makes perfect. Zvinhu zvikakuita zvakanaka mimba yaMwari. Mwari vakasvika palevel yekuona kuti nyaya yekuita inenge inonetsa, vakati zvonyora vhesi yekuti niedze. Iwo Mwari vasingati zvonyedzo edzo, but pane pavakati apa ingoedza iwa. Pamwe munenge muchirevesa but pamungoedza umuchana. Waikuziva sensitivities. Ndakatopa kuzaita vabereki vangu vaidudza kuti mwana wangu kana vanhu muchechi vakadzi vapledge vaita zvishando zvese zvaitwa, iwewe nyange usingashande Mwari uyu anonamatwa futi nesimba rako rese. Usaigere pachechi pachi haiwa caretaker iwe uri rova.
pachechi kuti I'm expecting God for a miracle. Donate your sweat. Simba rako Mwari ngarinzwe kuti mwana wangu akaomerwa but ane moyo. Seek God. Your labor iri kudiwa vivo muizwa. Atingafana nezvatingaite, takangofanana kuti tese tofanira kuita. Zvimwe zvamuchemera kuprayer zvimwe zviri assignments. Vatiti nzwai ngoni, avana kuti receive your healing, be healed. Vakati munhu ngaatumike. Iwe hautumike, uri kungochemera nyasha. Mwari waJosefa makamurangarira akaita mambo kuIjipti. Pakatangira rwendo anatakura bhegi achienda kuIjipti. Akatakura basket kunopa vakoma chingwa kutumika. David wakauraya Goliath. Haana kuenda kunouraya Goliath, angaendesa chingwa kutumika. And remember, he was already anointed by Samuel, but aitumika aina anointing. Yongozwa kuti unenge calling so atumike. Wozonge ndikuronga kuti hope so. Yo. So, kuti aende paSamuel kunozodzwa, akatumwa nababa wavo varasa madhoki. Angane raiti kuti mudhara angaswere mujera asati sora tichitsvaga. Ende pamba pedu pane vashandi. But baba vakati kudi, tora muranda, kondotsvaga madhoki. Aifanira kuti ndo basa revaranda, isu tiri vana. But akabvuma kutumika. Haana kungocha complain for mwana baba vakarongeka varase ngatimurasa so. There are times kuti baba vako ndo child yeblessing yako. Ndoto mwana baba varase madhoki saka vana vavo havagone kuenda kwaSamuel. Kune machallenges nema problems akaiswa muchannel naMwari to connect you to your blessing. Endai vakatumwa vachirwara. Excuse yaumira nayo haishandi. Faith yako nekutenda kwako muna Mwari ukazviita kugomera nekurwadziwa, Mwari unonzvera moyo unokurangarira. I remember 2006 pandakazoparidza kuStreet na Festo chibvakuwadzana. Mwari akandipa shuko akandima mari yekombi ndaifa mari dzoga. Chandaizvibvunza kuti Mwari unondishandisa 50 cents undipa message. Unofunga kuti wakazvidana kuti wakaita manzwira. Wozosangana nevanhu vanenge vachikuita counseling so baba zvaMwari God is a provider. Each of body is a provider, but there is a time for everything. I remember that part the name of Sheikh Banga Musana. It's too bad that you Mwari vanopa. Ndakandibvunza. Ndiwona kunyimira. Wewe mchana ndo ubandisa chinishi. Kuti pautoti Mwari anopa kutoza chokwadi. Zvokuti vasati vakupa toni subject. Vanopa kuparidza. Vanipa testimony. So zvasandapiwa naMwari kutozvitenda kuti anotozvipa vanhu. Don't get discouraged, it's a matter of time. Azatora nguva, zvanonoka. Mwari wakazvinatsa munguva yakafanira. Kune zvikonzero zvinosafeguard the time for everything in God. Pamwe paino uzozviona kuti Mwari vaita chinhu ichi panguva ino zvakandinakira nokudai zvakaitwa pari pamashura pane nyaya. So kune vanhu vokuti vanotopromisa matambudziko. We are blessed to become a blessing. But as long as munhu anopromisa kuti zvangu zvikafamba munhu anoita muduku. Denga rinotoshandisika kutsana tikati wakomborera nyika yakuvara. Hasati anazvo but anofanira kupromisa kudaro. Zvikangofamba munhu anoita mudumbu. Saka denga rinozva kuti vanhu vasaite mudumbu batai munhu. We are blessed to become a blessing. Vanhu ngavaone kunaka kwaMwari nekuti wakakomborerwa. Vanhu ngavanzwe Mwari nekuda kwenyasha nekuropafadzwa kwawakaitwa. Paridza upenzi. Problem yedu situ hakuna time unongoneta. Saka vanokajara kuroto yoyo. Let me speak this way. Even yandinoti personal revelation. Pane zvatunoita sechurch. Pane zvaunofanirwa kuita iwe uri muchechi nekuti Mwari unoziva zvaakakuitira nekwaakakubvisa. Some of you life yauri kurarama itori foreign. Life yako yaurifanirwa kurarama unoiona pashamwari dzako dzawaita panadzo. Ndokwako ikoko. Zvakangoiswa naMwari pauri zvitori foreign, zvitsva. Genuine. Zvoti newe paunongozvibvunza kuti ndini here unoziva kuti time yako haite izvozvo.
So kana uri something chiri foreign chakaitwa naMwari, worship in a different manner. Shoma dzakaita kuti kansela ndakuparidza ku street parade kuna kuwadzano. Dzandakaenda nadzo kuchikoro, wananda zvakarongeka. So abamini zvakatanga rini, mwa takafunda nayo. Ndikati I just had a dream. So ndozvinoita kuti mupenga zvinongouya so. Ona aida kuedza kuti kansela, but ndakadiscover kuti aida kuti ndikanzura. Why? Munhu asiri kunzwa zvataura Mwari haagoni kupa the counsel iri correct. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari right but vasinganzwi Mwari. Vanokudza mafacts are right but vachiramba the truth iri hidden. You need a personal revelation. Vanhu vachiramba kuti zvatite iwe uchaita nokuti unoziva Mwari wako zvaakataura newe kwakabva newe. History. Wasapani kwa unupa testimony yeko akabviwa wanotada kuti simbisa ari kunyepa. Kunobva munhu ikoko. Kune kwekuti kukabviwa munhu akakutsanangura unoti kunyepa. Asi Mwari unozviita. Rambo rinoti unosimudza marombe kubva muguruva. Pandakati jute yerombe kuzonza guruva because yaanosimudza. But guruva rinobviswa because kuna machinda kwakudiwe dust. Dust I mean a poor character. Every level, in a level of discipline, you know, demand why go. I need a personal revelation. Kunamata with a difference. Nokuti Mwari ndarangaridzwa kuti mune zvamakaita neni zvandangatovarayirwa ndakakangana. Mwari ndarangarira kuti imba yangu chaiyo kuti imire kusvika nhasi kune nyaya dzakatombosimuka dzaigona kundirongedzesa ndikaenda pabasa pangu zvinogona kutoti ndibviswe zviriko asi kuramba ndiripo Mwari ndimi ndazvinzwa kuti ndimi nokuti asindimini zvese zviri pandiri foreign handideserve handikodzere munyika yakaoma kudai kuti ndavakaipa muikonomi yakaoma kudai hazvisi kubalansa nekufunga kwevanhu ndimi. Let's pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for